Bedze Mandawa ndini kashoti tawanda changamire hana kuya nimusoro nyari panapa vanakadara kudana changamire nyari pamberi penyu nyaya ndeyekudanana nemukadzi wangu ndoda kuripwa nemombe 6 nembodzi dzako chitupa nemari yedare regedzako itauro kuti zvakafamba sei wakawanikidza sei pamusoro ichangamire makurukota tenderezoti muchidingu kakakamishanguwa nekuti chekutanga ndaanoshanda kuarea nozvidevedzi inowanikwa kupa makoni west ndichishanda kudaro ndairona nemukomana umwe aishanda parenga anonzi Stephen Townsend ndewekumusha mukomana iye saka ndaitwa panopinda marusape tichingoonana tichipinda marusape tichionana tichishamwaridzana mukomana anosvika pekuti shamwari upenyu hutauro hwandiremera ndakufunga kuti ndende kumusha kubva ndine zvitengeswa zvandinazvo ndikati orit ndechii iye anotino ndine firiji nemubhedha ndikati mubhedha handingakwanisi but firiji imari zvikanzi firiji yanoshamwari ndoda $250 that $250 handingaikwanisi chibvisa ne50 ite $200 but pati zvinde zvindire chii ndine $100 tikasvika pakuwirirana ndobva ndatinwe balance tozopedzisa then zvadaro mukomana ndakamupa mari yake iya ndobva aenda kumusha achibva ashandisa zvaida kushandisa pabalance yanga yasara ndobva ndapa sezvo ndandisikagari ikoko ndakapa mukoma motisirawo mari kuna mukomana anonzi Stephen Townsend aveva ari pana pamukoma wacho zvino mukoma zvakandishamisa kuti havana kusvisawo mari yanenguva kusvika pakunetsana nemukomana anonzi Stephen Townsend saka zvadaro ndakati no tirigai kunetsana sevanhu vagarisani kana mari yakashandiswa nemukoma wangu hapana zvekuita imi michitora naye muende kune mudzimai pavanogara mudzimai padhuze namukoma kana masvika ipapapo da kutaura naye because ndaanambotraya foni yake yanga ispita saka zvadaro vakatorana vatorana vachingonosvika mumba imomo ndozva mukoma vakutofona pa iwe mudzimai wekuti amubata aine chikomba chirimo munayo taunda kashoti upi aiwa tezvara wedu ava vari panext wedu vanonzi taunda kashoti ndovatabata vaine vatori muno izvozvo taura kuno vari magubhenzi zviri kufamba sei tavabata varimo munomu ndobva ndafona paya kuti tezvara enda uchiita maakuita sori mukwasha ndangopinda muno muchida kusenda music ichida kuita sei ndiregerero chichi aiwa nyaya yakadai suva muriziva kuti mapakafiwa nekuti tete wangu wakabva kushaika haipana nguva yakareba takatomira kuti tiite zvichenura saka midziyo semunhu ane zita rasekuru ndinda ndakapuhwa tichengeta panozozvimwe hama ndova tizokuhwa midziyo yatetei hamusi kunairwo matondivhiringawo nemidziyo yatakachengetedza yemufichenura tisati tatoita toda kuti isusu tinge tichita chenura chii taguhwa midziyo iyi zvino hamusi kunazomaita matikanganisa uri maita sei naite zvara sori mukwasha sori mukwasha ndopandakati aiwa chibatai mukomana kuitira kuti pangoedza because zvakaitika usiku tibve tatonanga naye kwaishe zvino ndakazoshamawo ndaudza mukoma wake munhu yauya taatakamuchengetedza but abva atotiza achiita sei so pazvangudari ndakati no mafoni yemudzimai ndaibva yatobatwa kuzoitira umbowo kana taakuenda kumatare nenyaya yake yacho foni ngaibatwa kutora evidence inotikwanira kusvika vakanobata evidence yaya vakanobatawo nezvimwe zvavakabata zvaangainazvo zvichange zvisanangurwa nayo mukoma ndokana manditendera toda kuti tiwapo mukana vatsanangure mukoma wacho kubata kwawakaita iye mukoma uya apo padhuze Sorry, jangan makurota. Ini dini mukoma wemukomana uyu sekuru vakwana ndizvo zvakaita vakatengesana friji ndakapiwa mari asi mari ndakaishandisa ichitinokwanisa kuti kavandiandirisipota kuvarani zvine chiti mari inokwanisa kuwana mari nokasika saka kuda mudzi wechikwereti panga abvunza mari anonzi Stephen Townsend akuda mari yayo asati ane mari andikuda kuedza kuti ndichiti pandinongouya mari yangufuta ndoita kuti ndatenga zvinhu zvangu zvinomba zvinova masola nemafiriji nezvimwe zvendaita kuisa mumba mari ndakangowedzerawo pachikamu chendaita chiti ndikaendesa kutengesa futi ndozva ndichidora saka ndokuya kwandiri achiti hanzi mari iyo wakapiwa mari ndikafushuwa mari ndakapiwa saka muningi apa akafona akatienda kuna maini then ndinotaura navo munzwisani kuti uone kuti vanokupa mari pandakaenda navo pandakasvika ndakatosvika ipo pamba pacho
taitondetsana chinoita kudzana. Saka pandakasvika umba ndakasvika kunonga dhoo ndikati maini ndasvikawo maini vakati ndiani ndikati ndini imba yavo yavanogara vangu vangoti ibvei kugara vangu vangoti ibvei kutama zvisina kana kuti vike wavo vangu vachingogadzira imba yavo yavanogara yakangoita 2 rooms uchingopinda mudining kudai uchingopinda zvakaita mudining kudai apa pakatoita open mungu vakufuna zvese zviri mukati. Saka pandakangopa vangonditi ndipinde umba vakamboda kunyara kuti pandakuvhura kuti tapinda mudining ndakagara pasofa kudai pandakagara pasofa ndopandakati maswera here mainini ndikati taswera. Saka munhu andakatanga kuona imomo ndakaona munhu angane pamubhedha papakarara pfungwa yangu ndakandina mainini mukadzi wenyina anosimbouya kuna mainini takafunga ndikati kuda pamwe ndimainini sezuva roito wauya kurara wauya kuti washingise manheru pakurara. Pane kamwana kemunina wangu kanova kanonzi Kupa kanositi kandichinge ndasvika noti bangu kanombo pazvakanditambudza pandakangosvika ndakagara asi dai vanga vari maini ndaiona kasina kumuka kanonyanya kuzvifarira mani kakangonzwa izwi rangu kanouya kachibva kangomhanya kwandika chiti bangu bangu. Saka ndakanga ndakangogara magarira ndakaita ndikati nhai maini nyaya yandaoda kuzonyanza kuti nditsanangure nyaya yekuti kune mari yatauya kubvunza nekuti ndanda kutowa negavadzi kuti chii chaitika po handisingazoziva zvakamira sei. Saka pandakabva ndangoti amaini ndemaikupairwa rumu wakangonyarara wanta ndakabva ndadaidza mwana wangu ndati kupa hana kudai pakandinetsa nekuti pandanga ndakagara rumu yacho yakangoti dzimba dzakangoti pandakagara sofa riri panapa apa tone ruma mubhedha wangu wauri padhuze nepadhuze zvekuti uchingopinda uchigara dai unoda zvese zviri mukati. Ndopandakati ndakabva ndashinga ndobva ndaenda padho ndati komaini ndikupa hana kudai. Saka pfungwa dzangu dzadzato confusion kuti handisinoziva kuti chiri kuitika munhu. Chandakakwanisa kuita ndechekuti ndakabvunza zvakare mainini wangu wotsikitsira pasi kudai ndakangoona situation panofa pane zviri kuitika munhu. Saka chandakaita ndechekuti ndakati mainini wakanyara ndangobata iyo pandaifunga kuti pamwe yakati blanketi wangarara pabhedha totowangorara pabhedha kudai ndakangobata jira kudai. Saka pandakabata jira ndakazwa jira chikakata. Saka ndakava confusion kuti kuchiti kunyatsokuitika munhu. Saka pandakabata jira kudai uyu mukomana ndanga ndauya naye anga atomirawo kunze atomira anoitwa kuti chiri kuitika. Pandakangobata jira kudai ndichidonza ndandakukakatirana. Saka pandakabata jira ndakangoona pagumbo here kudai ndobva ndaona jini uyu chii chakuitika munhu. Saka pandakabata blanket ndakukakata kudai ndakangoti ndakakata kudai ndakangosimudzirwa blanket ndobva ndada kurohwa ndari kumeso kuti kuda kuvharwa kudai. Saka imomende ndakada kuvharwa ndakabva ndamboenda kuchirova ndasimba ndibato chii chiri kuitika muno chichi. Saka pandakabata blanket ndakarohwa blanket ndobva ndakurohwa pasi. Saka ndakakwanisa mheni ndakangoitawo senda ndangoita action ndobva ndaenda kubata gumbo ndobva ndarohwa negumbo ndarohwa negumbo ndakazongoitawo lake ndabata trouser panapa. Saka wakomana vari kunze wangu wakunzwa mhizho yakaipitika pai mukati chii chakuitika. Wakomana wangu vari panze ndopavanopinda murumu indakukati ndakazobata blanket. Saka pandakambata haana kuda kuti andionese face akahwanisa face yake kudai. Saka nguva yangarihwanisa face indiri kuda kuona kudai zvida kundona ndoona iye hanzvadzi yemudzimai wangu kuti Tezvara kudai Tezvara chii chiri kuitika mutsvaga chii muno. Tezvara unoti indatoya kuno ndaenda ndikusenderana mavhidhiyo namaitisheni iwe nguva dzemuri kusenderana kuno dzinoita kuma8 usiku nguva ine munosendera mavhidhiyo makupinda sei kuti munoya pamubhedha muchisenderana mavhidhiyo wakati handozvasi kutiita. Saka wakomana ndandinaye uya akabva akada kundirwisa mukomana bva angondibatsira akati ona imi matobatwa mumirai. Ndakadaidzirawo ndobva ndaridza mheri inowa mukadzi wangu ine hanzvadzi yake uya ndakadaidzira ndobva yauna mukadzi wangu ndopa akasvika ndopanoti ndopa ndakaridza mheri ikati uya kuno zviri kuno ndopanoya mukadzi wangu ndobva chii chiri kuitika anzi ona ise kuno utsvaga chii muno chii chaitika muno anzi ndanditosenderana mavhidhiyo muno. Chinova ipapo ndakabva ndafonera ndina mai wangu vanogara ndiri ku A iwo vanogara ku B ndobva ndakabva ndavafonerawo vachibva vatifonerawo kuna chairman nasabu nevhile ndikati weku mukomana kuti achakuti haana kuzokwanisa kuzopabuda gara muno sabu ndopa akauyawo nachairman vanhu vese ndopavakatanga kusvika ndokusvika ari ndopavabvunzawo ko chii chaitika muno. Saka iye panamba akazonditi onai ndo zvandaita ngatitaura nangu musisa ngatitaura ndikubvisa $300 ndikupe $300 zvindaita. Ndakati nyaya yako 300 handiniyayo dai ndanoda mari asi kuda nyaya yako iwaita kuti iwe unopinda mumba mimina wangu mari yako ndondipa ndei ndanoda mari yako chandikuda ndoda nyaya yako iwaita iyi.
Saka dari wana ndope ndakati ndopa kazodaidzawo hama dzacho ndopa dzakauya. Hama dzacho dzakasvika usiku. Ndopa dzakauya dzikatichaitika. Mino hama yacho kuti zvakare iyo anova mumunini iyo anova mukoma wacho ndisabva futi zvakare. Ndopa vanosvika ndopa vanovhunga ko chii chaitika iyo. Akati ndozvazvatiitika. Saka ndopa takati no kana nyaya yakadai ngatiti mangwana makuseni toenda padare togadziriswa tonoti wana tezvara chii chamaita pai chii chamaita pai mumusha mungwasha. Takagara kudaro takangoti chairman akabva ati orai ndingapasarisa chairman nasabhuna secretary wangu wakarinda munhu. Takagara kudaro kwa usiku takangogara mumba wakabva wangoita zviya zvekuti atanonga tatatoneta tata kumahwani kubva wangoti zviri kubva wangojamba vatobva wangoti tata watobuda kwatoenda. Saka ndirimo ipapo ngoenda ndiri kudaro ipapo ndandashayiwa foni yangu ndashaya foni yangu yaende ndandotsvaka foni yangu nangwa iyo nguva iyona yatatobetsera kudaro ndiwo nguva nditora foni yangu ndikutsvaka foni apo ndikushaya foni yangu yaende ndopandakazoti pandakandaenda kutasa kumba kwangu pandakadzoka ndopandakati makagara munhu hamuna munhu amabata ari kusvika kuti ari kutasa mubato ere pasina chinguva chidiki aenda kudaro ndopandakazoona mwana tezvara wangu wakuwe wakawanda wakuti imimi mitauya kuno toda munhu wedu maurai munhu wedu munhu wedu toda munhu wedu mabata imatimabata munhu ari kuti muda maurai munhu wedu ataiwa touraya munhu chirizi simunda tabata panza aiwa maurai munhu wedu toda munhu wedu tikataiwa isinyaka tauraya munhu changubatwa nemhosva kunga wakuedza wakabva aenda kupolisi ndobva wasvika kubva kuti munhu akabatwa vanhu adini wauraya munhu polisi ndoba inoti aiwa imimi musatsvaga nyaya pane imwe nyaya musawirikidza imwe nyaya pane imwe nyaya yamuri kuti munhu auraya kana munhu achinge auraiwa regaidzai isusu mapurisa ndobasa redu imimi nyaya ndandogasa nyaya ipaidhini nyaya makutsvaga makuda kutsvaga imwe nyaya pane imwe nyaya nyaya yekuti hatisi kunyora dhoketi hatisi kuvhura dhoketi tibisi yakadaro ndopa kwabvadzoka kumba sinopata kwadagara kwambouya kuti ambotirwisa kabda kuti patanyarara ndopatakazotakura nyaya yedu ndokuendesa kudare kwashi ndosvika kwashi Perishani. kanembiri Mimi munonzi mukoma zerengi. indinonzi maombedzi shupai Shupai. ndinoitwa maombedzi shupai ndindiwa mukoma nawe Alright, taurai. ndindiwa mukoma ndopatakazoendesa nyaya yedu kwaishi saka taendesa nyaya yedu kwaishi ivo ndopavanoti haina kwainoenda nyanya mukutaura zvai hapana kwainokuenda tinotitsika haina kwainokuenda apa vanga vatiza waenda ndopatoenda kuna ishi toti ishe ndonyaya yedu mamire yakaita ndopavanoti ivo vachiona ishe vanoita mukwasha vanoita chitezvara here nawaishe vachiti handitezvaro wedu saka tikangosvika una tezvaro tinongoti nyaya ingaitsikotsikwa haina kwainoenda saka pawakaenda kuna ishe wacho ishe wakasvika vachivaudzawo ishe wakati aiwa inini mudare mangu handitongi nyaya yakadaro ndinotonga nyaya yejustice nokuti mungada kuti nditsike nyaya muno makazara vanhu hama dzangu dzese handirai matongira handinde nyaya ini ndinotonga nyaya yejustice imi kana makatadza ukai kudare mutaure kudare mungazwe nyaya ndipadare ndikugadzirisei zvamukuti ndiite choko mhomwezvi ini handitendi zvinoitemo ngodare saka ndopatakazoenda kudare kwaishi vatapiwa madhetsi takaenda kudare ndokusvika kudare hawana kuya kudare ishe wakati aiwa sati miri kunyora nyaya ngokuti wanyora nyaya yavo nyaya yapedza vakanzora iti nyaya sitakupasa kuti nyaya iende hawana kuya ndonyaya mamire yakaita awa madzitezvara angu futi zvakare ndopandakaroorera mukadzi wangu ini wandakaroora ini ihanzadzi yavo saka ndiyo advantage yavanenge wanga vari kutora ndakutoitika kuti mwanatezvara chatasana sei apo ndopandakaroorera apa wakunditsvagira mhosva dzavakunditsvagira nekuroora kwandakaita wakutondimaka futi kuti iwo mukwasha nyaya yakuti kada kuti ngazoti yaenda mberi eni pokaita problem inenge yangoitika kumba kwako hatisvika kumba kwako kana yangu mwana wada akafa iwo kumba kwako hatisviki unozvipedza Raiko, iwe mudzimai wewe chitaurire. Ndiani zita? Mudare. Marina. Mudare munotaurwa chokwadi ukada kunzvenga zvedare rikazoenda nenhau rozobata nemhosva nenguva kutozoenda pakaoma. Wakabatikidzwa uine hanzvadzi yako maisvirana magara muchisvirana kangani pane anoda kutaura here zvajeka ndakazovabata pachipo patakaona ungone masure
Maka kuti pane shona taura ndingada wako wali mafundu mwawa ngaona andofunga tatuya nayo wacho vhidhiyo yemakondo nemaoni botivanika mwana akadokakari kangana nemazipi sacho nemazipi anga akati asi foni yangu iyayo wakazotora iyayo idaiti ndikushaya ndakazokodza kuti foni yangu wakazondienda wakazoibudisa wakazoenda kundisiya kwasha pane mameseji mamwe anga anyorwa imwe anga kuda kuiti kudare nekuti kuda pamwana muchengeta foni yako nemajisi acho mamwe vabvuma vachisina daitasi paramba daenda kumameseji kuti abvuma mukadzi wako abvuma dzino karana naye sekuru neanjadzihani right pane mapunapuna aripo akaitwa indari ndiri kudara kusiwa hanzvadzi ndipo hanzvadzi ndokuti mai wazororo pamwe ari mwana wake nekuti hanzvadzi kuti vanhu vamwewo chaiwe mukadzi wamukoma hanzvadzi yemukadzi weuyu ndiye rundobata mukadzi wemunin'ina weuyu anowanonzita vandakashosa anowana nhasi wangu kuti nyangwe kana ukaita problem yawati ezvizvi nyaya ikaenda kwasha ukaita problem yochaita mwana wado akarwara kana akafa hatisuya kunhamo iko nyaya dzisongotipedza wega ndoitati maendo zvavo kundiita kuti ndomaitirawo ungati nyaya isviswe nekuti panezvi apo ndine maproblem ekuti handikusangana nawo akawanda handikungoona handikusangana nawo paivo magara ndakati nehanzvadzi yangu handikungosangana nawo asi ndikungonyarara zvangu chingonyarara asi wongoti ukangozvitora chete ukaita zvaunoita mwana wado akafa hatitsviki kana akarwara izvona nhasi kumba kwangu watobvitsiki kana hatitsiki kumba kwangu vamupaitika nyaya here kudhara vatori gara muchinetsa kutori nedzimwe dzitoripo it's okay right iyo asi ndoda kuti kwane mombe 6 6 andoda kuti kwane mombe 6 vadare munoti chii kamambo izo zvedzi hatifaniri kutapudzwa panofanira kutoiswa imwe yamambo neyemakuna-kuna zoita nomwe kana kuita sere nekuti pakati korei pane ukama ndite zvaronyesa zvavo kuti kwandaa kuenda kuihanzvadzi yangu ihanzvadzi yacho kwaundorana hanzvadzi makuna-kuna munyika yenyu mambo pamusoro changamiro akatoshora changamiro akaramba kunongomana chinaa kamona dzatakazotodzivanza imbudzi nhatu kusaya kudare changamiro ndachiona kuti semunhare kuya kudare nhatu pakuripira nyaya yake anobvisa mombe nhatu imwe chete inouya kwamambo nedzimwe nembiri paishe pasina kubudzi nemwina atoramba kwashe vakaramba kwenye kwamambo aramba kuuya saka munhu akadari iyoyo anoziva tsitsipaka andibara kutobvisa mombe dzino kwanandashaidza akachite mwana uyu ngadzipe muno mudare akubvisa mombe kwanata mbiri nembudzi mbiri right pane makuna-kuna uye manje ane mombe here kaanoti iye arikugara nevabereki pakaita nyaya yake iyi aona kuti nyaya iyi yadai akanonzake dzangani kuti anonga akadzitengesa kana akadzitengesa zvisingakusa kuti chii chakaitika kuti ana kizakiza chiuya abereki wake haagari nevabereki pamusoro changamiro mukoma watoka ndoakumirira nyaya idzo ndoasabu ndoane danga remunhu plus ndoada kuvhara nyaya kwashoko musaendese nyaya anazoa changamiro haabvumi izvozvo ndisabukana ashimakii tauraika shoti iye ane mombe iyi mukoma wacho
Ndio vara nyaya mdingi kuti iri kupinda kuno. Kuti ndakabora kumazisha saka ndakabora ndio natezvarawo saka hii ndoda kuedza kushandisa ubhiza zvino pasha. Anofanira kubhadhara mombe 6 oita 1 yemakuna nehanzvadzi then obhadhara 4 dzekuripira mhosva yake 1 yemakuna ne1 yaanobhadhara yedare kurara kuvhirikidza marriage ye1 dzese pamwe dzoita 6 nemakosi imari aita makagara mari total yacho hauizivi here imari total Mira, nemoni yako. Yakainoita $430 kutoa yapo. Yakaita zvikapo ndiyo tauriro takasvika sei. Tinokundirawo ndidambure kusvika tasvika pa400. Chekutanga ndawakashandira wakadoma kwakaita mhosva ndawakadoma ndinobva kwabva ndawe ndichipinda mutaundi. Saka takatanga kunge tichiuya kubva bhazi kubva kwandobva kusvika kunyamusosa $25 kuvhilei 17. Saka kuenda nekudzoka chekutanga takaenda tichinoisa nyaya kwakwaishe ndikabhadhara mari inokwana $50 25 to and 25 from right. Zvabva ipapo ndakanzi ndibhadhare mari inokwana iyo $60 yedare. Patakazodzoka tichiti tinotambowa date mukomana wayo haana kuuya. Apa mari yangu yanga ndakabhadhara kuti imwe $50 kuti iye haana kuuya mukomana atiza dare. Kechitatu tobva ndabva kuti iko kadoma ndichinotora ishe ndichiuya nawo kuno ndikawakwidza kuti bhazi ndikasvika kuno ndikabhadhara mari inokwana iyo pane $20 yekusimudza ishe yandakabhadhara. Totora 420 kana kuti imwe mombe 400 yemakosi kana kuti imwe mombe haana kuuya kuti anga ari right. Panotozoda imwe yekuendesa masamoni kuti hauna kuuya tomupa 1 week to pay. But motsvaka-tsvaga kuti mombe dzacho akatizisa kuenda kuti munokwanisa kuona information adii. Dzimwe dzacho manje akatizisa kakuti akatengesa anenge anenge akatengesa Koma vakatengesa nedzimwe dzavo vachiti pane munhu anonzi Daniel Kashoti ndiyanga achitoita noise pamba achida kutorova akatoda kurova mai. Saka ndinyakuti vakomana akatitengesa mombe iye akatengesa dzati mombe Daniel Kashoti akuona kuti nyaya yacho yaziya pamambo ndobva atenga motabike inova yainayo pamba. Then munin'ina wacho anonzi iye tinasvika tawanda iye Kashoti akanga aine mombe mbiri atisingakanganisi nengoro yainayo ipamba. Pamba pacho pane ngozi vanenge vachizoona right. Mobvisa mari yekuzoendesa madefault judgment aisa pa400 iyo pamacost default judgment imari yekuendesa kuti tatonga tangoedera ipapo paya pa420 $60 kuti mupurisa aendese tomba 7 days to pay kana asina kubhadhara then tobva tazondotora zvinhu after 7 days. Next titangika kuzivisai tisati taita matanga